Pamusoro ini ndakakwirira murume wangu dare. Mungu social office. Nyende yenywe. Yaba social office. Wada kuzwa. Pamusoro ini ndakakwirira murume wangu dare. Pamusana pekuti wanano yedu yangaisisa pambe zvakanaka. Ndaunzwisisa. Muchikuda murume wenyu kamishada murume. Murume wangu murume. Muda. Unabudirwa pachena. Ndoda kubudirwa pachena. Asi tibudire pachena. Aini mkazi anchare. Ungabva wadaro straight. Wasakana kutaurirana. Wazotamsangwa. Adi upedza nguva mukadzi wangu taidanana tafambidzana. Ndichigara mumba kwake ndogara kushamba kwemai. Anogara mumba kwake ndotobhadhara renti tichitowirirana tichitofamba zvakanaka. Mukadzi wangu ane hasha. Ndine hasha. Saka zvinoizi ndakati kwete akeza vakatora foni yangu basa nditozikanwa kunzi ndiri kupi. Akatora hembe dzangu ndatora hembe dzangu ndakugara kubva kwake izvezvi akatora foni yangu musi wa13 nanhasi ndakana foni. Saka zvinoizi vangu nditi ndakabva ndaona anzi Mr. Toshiba wani somewhere that I would have to sangana chi. Afana azazumundisa dakuza kutara tairi. Ndakuenda kuba. Wangu mama. Ndakuenda kuba. Manje tiri munhu. Amai ndipe phone. Tudakuita zvinhu civilized. Munhu wanoshandirisa ka. Phone haina chikumbuda munhu. Ndopa kuti communicate. Ndizvo zvino makashatirwa kubata phone. Pototangira ipapo. Negomo kudene pasi. All right. Mpe spoon mai. All right. Nyaya dzizotaurirana. Apa ndingotigadze ground kutaurirana. Anditi. Amai mune hasha. Ai. Asha dzitaura itinzwi kuti zipapi asha dzangu pamusoro inini murume takatanga kugara tese gore rapera muna July. Saka nofunga tichitanga kugara tese saka nditi handina mukadzi ndandinaye asi takarambana ndine vana 2. Ndamudza kuti aini ndini wangu vana. Nofunga takabva iye ndiye akatsenga line lake vatsenga line lake zvikanzi tasiya zvekudhara takuda kuita zvinyowani. Nofunga akatenga line yewani tobva tatanga kugara tese kubva gore rapera kusvika mwedzi wapera uyu watabvo. Saka kutanga kumwedzi wapera ndakashamisika mumwe wangu akaita 3 days asingauye kuno. Ndobva ndafona ko bamwana chiko zvikanzi mabasa ndoita se aindikunda. Ndobva ndatiwo zvikanzi asina sindikuya. Ndofunga musi wacho ndakaswera ndakatarisa nditi munhu akuya kutosiya sadza munhu angauya. Mangwana yacho ndobva ndazofona kuseni foni yaingoringa isingadayirwi. Atova masikati ndodazofonera shamwari yacho ndati umwe wako hasi kudayira foni chi zvikanzi ndofunga ari kubasa. Ndati alright. Saka pavakauya vanazofona makozi vaiyaona zvawasi vanga vasingafoni. Mangwana yacho ndobva ndazofona kwangu kune bhora kumaini. Ndobva ndazofona ndikati ndiri kuya kubhora. Zvikanzi pakaipa. Ndikati pakaipa pei. Zvikanzi mukadzi wangu wandakarambana naye 2017 ari kunoko. Ndikati ariko kuchirudzi. Zvikanzi pane zvavakayazogadzirisa kumapepa yawo zvekuaufa. Ndikati ko vanayazogadzirisa vachisvikira kumba mukumborara chirudziko kune wane room. Zvikanzi handisi kurara nawo.
ndobva ndati zvinoita here izvozvo. Ndofunga ndipo pandakabva ndatsamwa, ndobva ndatokata foni. Nguva iyo ndobva ndatosiya zvanga ndichiita, ndobva ndatoita sei ndapinda murodhi ndobva ndaenda. Saka mumwe wangu anga ari kukembi anotamba bhora. Ndobva ndasvika zveshuwa ndakaona mukadzi ari mumba. Ndobva ndati makadii, zvikanzi atikwedi mwadii. Zvikanzi ndotoda kubvunzawo kuti murani. Ndobva ndati ndiri muridzi womuno. Zvikanzi muri muridzi womuno muchirudzii? Ndikati ini ndini muridzi womuno, muda kubhilivha here kuti muone kuti ndiri muridzi womuno? Zvikanzi ndobva ndati bhutsu idzo dziri apo dzamukuona ndedzepingi ndedzangu. Ndobva ndavaratidza zvimwe zvinhu zviri mumba ndikati maketeni aya ndezvangu. Asi munhu wacho haana kubvira kuzidzai kuti ndine mukadzi iri. Zvikanzi murume wangu zveshuwa takarambana tane 9 years tarambana. Ndikati saka imimi chirudzii chekuti munouya moita 3 days muri mumba muno umwe mukadzi. Zvikanzi nani auziva kuti ane mukadzi, dai akandiudza kuti ndine mukadzi dai ndisina kumbouya. Ndobva ndati alright, tinofunga takamboita kakavadzana, takangotaudzana tambonetsana zvokutorovana. Tobva tazobuda. Uyu akabva atotanga kurongedza hembe dzake, anga auya nesechi, obva atanga kutorongedza hembe dzake mubhegi. Ini ndo ndabhubuda ndaenda kumashops. Pandakadzoka ndakasvikira munhu akagara panze. Ndabvunza musikana wanga ndasiya ari akagara. Ndikati kuwanziko, zvikanzi vangotakura zvinhu zvavo vachiti ndikunogeza. Asi havana kudzoka vatakura zvinhu zvavo zvese. Ndobva ndati alright. Ndofunga takabva tabuda tikati handei, ndasiya ndakiya dho. Ndobva ndatobuda tobva taenda. Ndaenda vakazotera manheru kwacho. Ndofunga ndichingosvika kumba obva wazotera. Zvikanzi havana kutaura. Ndobva ndati ini ndoda kuti titaurirane chokwadi. Zvikanzi ndikurwara ndaita sei ndatoshorwa mumvura. Ndikati alright. Tobva tarara. Makuseni acho ndamukira kuma4. Ndati chiye titaure nyaya tionesane. Zvikanzi ndozotaura kana ndabva kubasa. Ndoda kumboenda kubasa. Ubva waenda zveshuwa kubasa. Ndaenda kubasa. Wakazodzoka manheru. Vachidzoka musi wacho havana kuenda kubasa, mweni kwanga vanogadzisa mapepa eobhindura. Vadzoka tobva tatodya. Tauda kuti titaure nyaya yeyi. Pane munhu akafona pafoni, asi munhu wechikadzi. Ndobva ndatoti ko ndianiko wamuri kutodaira kuti vanhu vasvika bhoa, vanhu vakutorara. Ndiani? Zvikanzi ko aita sei? Ndikati ndikuda kumuziva kuti ndiani. Ubva watokata foni yeyi. Saka ndabva ndatora foni yenu ndaona yachinjwa password. Ndati ko chirudziko zvakatanga rini kubva tichitanga kugara tese. Password ndaiziva. Uyu zvese taingoburirana pachena. Ko zvatanga rini zvokuti morambidza foni makachinja password makaichinja rini? Nofunga zvikanzi ndikuda kurara. Tobva tatonyara nofunga hapana akazotaura nyaya. Takada kuita kudhonzedzana. Mumwe wangu anobva akasira kuramba vati zvapera. Nyaya dzakawanda nai. Ndakupa mukana. Ndakateerera negomonyarara. Nguru. John. Unenge wazvikangani mafuta ako. Haukazvikangani mafuta ako. Kasada chokwadi. Dzimai after everything zaitika. Handisi kuona mukadzi ari wrong nai. Zvakaitika but uchikumuda here mukadzi. Ndichada. Nokuti wakabata chinhu chako. Hongu chama. Hongu. Pamusoro saka ndasani ndapedza. Uyu akazobva ramwa bva atanga kutakura hembe dzake. Mbijana mumaoko. Achienda nhasi kubasa bva atakura 3. Ubva uye bva atakura dzimwe wangu. Ndikati ko imi mutakura hembe chirudzii 1 madi ungotaura chokwadi kana usisandidi ngotaura kuti shamwari nandichada nezvangu. Zvikanzi asi kukumbira kurambwa. Ndikati chingondiudza kuti auchada pana kuti utakure zvinhu. Saka ini ndobva ndakatora foni ndobva ndaiviga. Ubva abuda bva aenda kubasa akaita 2 days asingauyi. Ndopa akazouya neshamwari yake. Ubva asvika, ubva atobvisa vana vanga vari mumba zvikanzi chimbobudai panze. Ndakangoti sezvo mumwe wangu auya neshamwari yake ada kuti titaure. Ndikutoona ubva atosvika kwakutotora koti ranga akabata kwakutanga kupwanya zvinhu. Ubva apwanya redhiyo, mamune redhiyo neTV nemaplates anga ari pamusoro iso ubva apwanya. Zvokuti mupurisa wamampopa takapanya yava kutozvisiwa akatoshuva. Intention yake nai. Amai tingatenderera zvinyata handichakudai. Haasi topedza nguva. Ini ndingodawo zvinhu zvangu zvaakapwanya munozviziva nemusoro. Taure zvinyorwa. Ndikuda TV neredhiyo nespeaker nemaseti 2 emakapa anga ari padhuze neTV yakapwanya. Pamusoro chama. Achimumira. Une mhosva futi wakudaro. Alright. Asi mazuva kuti handichakudai.
makarorwele nahana maana noumba kwenyu pana sekuru vangu nehanzvadzi yangu namama maane nguva yakadii muchigara mese takwanisa gore mune mwana mese hatina muisire mombe 1 takatobva tangopedza nevanhu ava chena mombe yemhindura muriwo tati paiswe mombe 1 yemhindura muriwo mazvinzwa here mukuru alright hatinova navanhu vakudaro wazvinzwa mombe 1 muisire maplaces property ataurwa budisa shere mbe mukadzi kozi mama wauchangomuramba nedombo budisa shere rokuramba mukadzi mari kuti umupe muchiramba uchitaura nokuti mukadzi wachabuda hongu zvakwana pana ari kushedzwa dare rinopedza nguva kumbira dhola kubatsirei anzigiro dhola cha imari hapana ni dhola iramwana kumbomba ani dhola kumbomba tora dhola garako orit chichimbonyarara chichataiki ipa mukadzi uyu pfugama pautaura kuti ndinganda handichakuda zvikonzero zvakati zvakati 5 zvikonzero pfugama 5 azvaonazvo zvacho ndikuti kazamba unzi Nicholas akufandika kuti handichakuda pamusakapei zvikonzero zvehasha hasha chete hongu hasha mangai kwedu achipera but hapana zvikonzero zviripo izvozvo chambira nana wani ichocho babandarapiwa hasha ndarambwa nemurume musingazivi ndaramba nemurume musingazivi right vakuru tavhangopedza musazokwira muchita nyaya yepfuma kune mombe yenyungu ani mainzwa muise mombeyo muise mari yamunoziva sezabhuku muise 350 handibodzere muise 350 property inoyarini apa property apa muisire musi wa16 vanhu vashamwari zinopfuurira musi wa16 toda makampuni wawe pamusoro ichakamba inonosaina wozokotaura zvichemo siyavo zvisezvo hapana nombobata bhenji rino nderenyu shamwari aiona kutaura usina kudzitaura mombe umupachi pemwedzi makapu musi wa16 makapu netv neredio makapu tv neredio musi wa16 mombe umupa mwedzi kubhadhadzi uchine hembe dzako zuro hongu toshibanira neunotora hembe mangwana manzwa mai mune zvinyi zviri kumba kwazvo kune maketeni maheti brenzi atoenda mangwana zvezvizove zvitanda toshiba mangwana kune maketeni maheti zvanga ndakaisa its okay noenda mangwana toshiba tipa imwe nyaya itaura iti zvachipedza mambo tokumbirawo kuti kana mukomana achinotora zvinhu zvake asamuputa achimuruva mwana achienda nomupurisa vaita basa foni yadzo kuti maitafunde yedisichana ndikutopera panze shamwari